think verse 8 and 9. Zvakazarurwa chapter 2 verse 8. Nyorera mutumwa wekereke iri paSimina uti, zvanzi naiye wokutanga nowokupedzisira, wakanga afa akararamazve. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako, asi uri mufumi nokutuka kwaivo vanoti tiri vaJudha, vasi ivo chaivo, asi isinagogi raSatani. Zvakafadza shoko ravo. Tigare pasi. Tinotenda Mwari nekuverenga shoko ravo, nekuwana mararamire namakwanisire ekuita izvozvo. Amen. Kuverenga shoko raMwari mukana wakanaka pane nguva dzose dzatingadai tapiwa, pane mukana yose yatingadai tapiwa, iyo yakatipa mararamire ekuva vapenyu, yakatipa mikana, yakatipa kuti tikwanise kuva kunyangwe nemari muhomwe medu, tikwanise kuona chokudya patafura redu. Iyoyo mukana yakanaka kuti tikagara tikafunga tinoona nyasha dzaMwari. Tikatarira mukana yatakapiwa, pane nguva takawitirwa pasi nokurwara, asi Mwari wakatisimudza notiporesa. Ivoyo tikazvifunga tinotenda Mwari zvikuru. Asi takungotaura maikonana kuti mukana wakadai wokupiwa mararamire namakwanisire ekuverenga kunyangwe rugwaro rumwe, iwoyo mukana unodarika mikana yose. Nekuti zvose zvatingadai takaitirwa, zvatingadai takaona mune kuitirwa takaitwa, izvozvo zvose ndezvenguva uye zvinopfuura. Tingadai takaporeswa izaiseide, asi kurwara kuchadzokazve. Tingadai takaona chokudya patafura redu, asi rimwe zuva panenge pasina. Tingadai takaona mukana wekuisa mari muhomwe, asi rimwe zuva tapinza muruoko muhomwe munenge musina mari. Asi shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Muunyoro hwaro nokunge risina charinacho mariri, asi ishoko raMwari rinotipa upenyu, rinotipa kurarama, kwete kunguva ino koga, asi neindouya. Saka tinotenda Mwari nemukana uno watapuwa kuti tiverenge rugwaro pamusoro pezviri Mwari kuupenyu hwedu, pamusoro pezviri Mwari kukurarama kwedu. Nekuda kwokuti zvo zvatingapfuura nomukati mazvo, zvose zvinopfuura kana zvose zvinodarika, kana zviri zvinogara, kana zviri zvinongoya kwenguva, kana tikapfuudzwa nomazviri tiri pasi peambrela yeshoko raMwari, izvozvo zvine dheni zvazvinoreva kuupenyu hwedu. Nekuti tazvikuwa kana tazviona kana tazvigamuchira tiri pasi peambrela yezviri shoko raMwari. Ndinodaro sei? Israel pavakapfuura nomurenje, Mwari wakavapa mana vakadya, Mwari wakavapa mvura vakamwa, Mwari wakavaitira zvakanaka zvavakapfuura nomukati mazvo. Asi Ishe paugumisira unoti, zvese izvo pandaizviita, ndaizviita kuti muzive kuti munhu ararame nechingwa koga, asi neshoko robuda mumuromo maMwari. Saka munoona kuti zvavakapfuura nomukati mazvo zvakava ropafadzo kwavari, kana kuti zvakava chinhu chinogara, kana chine zvachinoreva kwavari koga, kana zvanzwikwa nokugamuchirwa musimba nemufemero yomweya weshoko raMwari. Antinozviona. Saka ringava dambudziko roungapfuura nomukati maro, ndakukuudzai nyika yose ina madambudziko ayo. Nyika yose ine zvainopfuura nomukati mazvo. Asi iwewe kana wapfuudzwa nemawapfuudzwa namo, zviri chibatiso chaMwari nokuda kweshoko rake, izvozvo zvine benefit kwauri. Zvinogara nokusingaperi, zvine mubayiro pamberi paMwari. Just imagine
kuti Ishe unoti kana mukapa mumwe wavaduku avo mukombe wemvura nezita rangu, izvozvo zvicharangarirwa kudenga. Asi ndokuudzai kuti kune maorganizations, kune ma-foundations, kune ma-charity organizations anobatsira zvokuti ukazvinzwa it will baffle your mind kuti shuwa vanhu vakadai vane hanya. Asi ndokuudzai kuti pazuva irero Ishe anogona kureva kwavari achiti indai kwamaitira mabasa. Asi mukombe wemvura Mwari woti unokosha pamberi pake. Saka zviri kuti Mwari uri pai mune zvinhu zvatinopfuura nomukati mazvo. I want to believe kuti chimwe nechimwe chatinopfudzwa nomukati macho chibatiso chedu chekuti tinamate Mwari. Tioisana. Hazvinei chingava chinokurwadza sei, hazvinei chingava chingakuomera sei, Ishe unomira achiti ndinoziva. Can you see? You know, it's just like mwana ungaenda kuna baba kana kuna mai, wona zvandiri kuitirwa, tasai mune tete zvaari kundiitira, tasai mune munin'ina wangu zvaari kuita, tasai mune mukoma uyu zvaari kuita. Wapedza kutaura mashoko ako ose, baba vako kuti mai vako vokudza kuti hai ndiri kuzviziva, iwo nyarara, ini ndiri kuziva. That's a consolation, isn't it? Amukati hai mai hamuna basa nini, hamuna hanya, tasai mune zvakadai so. Kana vareva kudaro, pane zviri udzamu hwezviri upenyu hwako chaiwo naMwariwo unovanzwa vachitaura mashoko iwawo. You get it? Ndochikonzero kunyange mushumo dzedu kana muhunhu hwedu vanoti shoko romukuru hariwire pasi. Handiti makambozvinzwa? Mwari vanoremekedza, Mwari vanocherekedza. Ndiani wataura? Wazvitaurirei? Ari pasi pezvodzo ipi? Anorevei paanotaura zvaanotaura? Saka kana Mwari vaine remekedzo pamusoro pevanhu havo vataura. Uye another thing, Mwari unokwanisa kuita chinhu nokuda kwechimiro. You know, it's like Moses. Aaron na Miriam wakauya kwaari vachituka pamusoro pekuti waitire zvakati. Hazvinei kuti Mose angadai akakoniwa sei mutsika dzavo kana zvavaifanira kuva nokuita mhuri yavo. But Mwari wakacherekedza kuti Mozisi waimbova hani. Andimunoona. David akatadza pamberi paMwari. Mwari akamisa munzira yokumuranga. Toziva tose paakachema, Mwari akati mwana iyeyo achatongofa chete. Mwari iyeyo akafa. David akatanga kupfuura nomukuranga kwatinoziva tose. Mwana wake achichinywa buya, mwana wake mukomana achiurawa naAbsalom, Amnon ya. Absalom achimumukira. Saka David akatanga kuchema achitiza, achikwira gomo riya. Shimei akatanga kumukushira huruva chikandira matombo ipai vamuurai. Shuwa David akanga auraya Uriya muHiti. Shuwa David akanga aita zvakaipa, uye ndiMwari akanga achimuranga. Shimei
akatanga kumutuka David. Anti munoona. But sei David akanga achipfuura nemaipfuura namo. Ndimwari waida kunatsa David achimuranga semwana wake kuti David adzoke munzira yekururama kuti ave muushe hwaMwari. Pameiteneke kana kuti pachengetedzeke nyaya yokuti David waifanira kuzova une zita iri raizoshanda makore mazhinji anouya. Imi munozviziva. Bhatimeo mwanakomana waTimeo akadana achiti, Jesu mwanakomana waDhavhidha ndinzwire ngoni. Can you see? The name David iri kuunzwa apa. Chakaita kuti Bhatimeo adana achiti mwana waDhavhidha. There was a reason, Jesu ndibatsirei. But I know that this aspect yekuti Jesu uyu unombova ani mwana waDhavhidha. Saka Mwari ari munzira yokugadzirisa David kuti ave namaruramire ari upenyu hwechokwadi, kuti Jesu auye nelineji iyoyo kuzova ruponeso kuna vamwe. Mumwe munhu anofanika akatorurama zvokudaro kuti unotuka David, unomukushira mavhu achimukandira matombo. Ani munoona. Munoziva imose zvakasaitirwa shure. Saka pano tichiti Ishe unotaura kukereke yake achiti ndinoziva. Amen. Mwari anoziva sei uri kupfuura nemounopfuura namo. Mwari anoziva sei zvinhu zviri sezvazviri. Tinokisana. Hauzi upenzi hwaMwari kana kusaziva kwaMwari kana kusagona kwaMwari kuti Mwari akakuunza panyika, akakupa maruramire ekugara nekuvapo pano nenzira yaakaita nayo kuti iwe uye zvauri nhasi. Haisi mistake kuna Mwari, haisi tsaona kuna Mwari. Tonzwisana. Mwari unoziva. Amen. I don't want to take it lightly kuti zvinhu hazvina kukuomera. Handisida kuti zvinhu zvakangokunakira. Handisida kuti zvinhu ingosafa sekusafa kwauri kuita, ingotambura sekutambura kwauri kuita. Handizvo zvandinoreva. Asi ndinoreva kuti Mwari unombovei mune zvaunopfuura nomazviri. Uyezve zvinojeka kusvika papi kuupenyu hwako. Uye izvozvo unozviona nenzira ipi? Nokuti as I said, Mwari wakatira isu takararamirwa kare nevakatitangira kuti zvitipe isu encouragement. Saka Jehovha achitaura achiti kuimimi munoda kutambudzika nenyaya dzakadai, hamuna kurava here imi pamusoro pekutsunga kwaJobho? Can you see? But Jobho paaitsunga paya hapana paaenda kunoverenga kuti pamupewo kurudziro. Aifanira kuti atrede each step yaaifamba yakanga iri itsva. Asi isu kana taakufamba ipapo sekureva kwechirevo chokuti footprints on the sands of time. Isu kana taakufamba tirikufamba pakambotsikwa. Tofanira kuva vanhu vanotenda sei Mwari, kuti Mwari vakatipa zvose zvakadarika kare somucherekedzo, somuenzaniso, sekurudziro yekuti tigone kufamba munzira yatinofamba. Saka Ishe vanoti
ndinoziva. Ko zvamunoziva muchandibucha rini mudambudziko iri? Muchandipa rini chishuvo chomweya wangu noupenyu hwangu? Because inini am persuaded kuti Mwari ndimwari weshoko rake. Munzira yeshoko rake, mukurava shoko rake, iso Jesu paakaradzwa panyika, Filipi akaenda kuna Nathanaeri akati tamuona, akanyorwa nezvake, kureva kuti vaiva nomukana. As I was saying, kuti Mwari watipa mukana wokuti tiverenge shoko rake. Vakawana mukana muupenyu hwavo wokuverenga zvakarehwa pamusoro paiye waizouya. Saka vakakwanisa kuti zvatakaverenga zviya tazozviona, tamuwana iye akanyorwa nezvake. Ishe vatibatsire. Now, saka I'm persuaded that shoko raMwari rakatiringana kudarika zvose zvingavapo, nekuda kwokuti zvese zvimwe zvichapfuura, asi shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Towisana. As isusu what savanhu, we are interested tinotora chinhu chiri secondary, chiri chechipiri, kana chiri chinongovapowo. Ichocho ndicho chatinokoshesa kudarika chiri chaicho. Andi munoona? Ndikaverenga shoko raMwari richitaura kana richirayira pamusoro poupenyu hwangu, kana umwe ukamira akaparidza shoko raMwari zvichinanga, zvichirayira, zvichitsiura upenyu hwangu, kuda kukuudzai izvozvo zvinova zvakareruka, zvisina basa. Pane kuti munhu auye pandiri achiti ndarota zvakadai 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 zvakadai, andinoona izvo ndo zvanovhunduka kwarotwa. Kana mwaka yakati ndaona vision yezvakati zvakati zvakati zvakati, izvo ndo zvatinokoshesa kudarika shoko raMwari. Kana mumwe akamira pano akakuudzai kuti inini ndinoona ndinoprofita, ndinoshandiswa naMwari, ndakaita zvakati kwakati, ndakaita zvakati kwakati, ndakaita zvakati kwakati, ndikaporesa kwakati, vashanu vakafa vakamuka, iyeyo ndo watinomanyira kuti akati ndiye nhamo yangu futi. Kudarika kungonzwa shoko raMwari chitiudza kuti Mwari unonzwa iwewe kuchema kwako. Towisana. Tinofarira zvinhu kana kuri kuprofita, mumwe angandiudza zvakanzi kana kuri kuprofita kuchaita sei? Haiwa, kuchanyanya kuwanda. Nda kukaza shoko raMwari. Kana kuri kuprofita kuchaita sei? Kusha koshoko raMwari. You see? We are touched. Tinotekenyedzwa. Tinoda zvinhu zvatinoda toziva nokuzwa shoko raMwari zvinhu zvinopfuura izvi. Fatama pane chinogara shoko raMwari. Towisana. Zvese zviri nhamo dzako, zvese zviri kutambudzika kwako, zvose zviri mitoro yako, ama zvose izvozvo zvine nzvimbo yazvo mushoko raMwari.
uya nazvo kushoko raMwari. Tovisana. Ndochikonza kuchiona makiu kumakiraundi. Tichiona vanhu chavanda kumboenda natongonzwa nyaya yekuti ndiri kuona zvokuti ndiri kuda kuprofita zvokuti handinoona. And with much respect, ndakukuchai ndabonawo zvakati wandei. Ndokusana. Ndabona vanhu vachiwira muzvinhu nokuda kuti munhu angoti ndakati ndinobva ndazodai so ndinoprofita kudai ndinoziva Mwari kudai ndakazodai so, but munhu wacho kwaakabvawo kwaari kutoita kutodzinga tatiri kukuona kuti pachechi Mwari ani munowanza kenishira haikona kubatwa nechero chinhu chisiri uzere kweshoko raMwari. Usafunga kuti Mwari angashaya kuva nehanya newe kana ukauya pamberi pake ukareva kuti imi Mwari makataura pano parugwaro rwenyu kuti kumbirai chamunoda ndichakupai. Uende kwaari Mwari iwe neshoko rake umuudze kuti imi Mwari munoziva upenyu hwangu, munoziva kurarama kwangu, munoziva mwoyo wangu, munoziva zvandiri, hapana chakavanika kwamuri, munondiziva. As he said in his word, ndinoziva. Take that, uende nazvo pamberi paMwari and challenge him kuti imi Mwari munozviziva. Amen. Mwari munozviziva upenyu hwangu, kurarama kwangu, kutenda kwangu, kufamba kwangu, zvamakataura neshoko renyu ndakaita wani, zvamakandirayira ndakaita. Ndozvakataurwa naJakobo. Ndimi Mwari makanditi ibva uende kunyika yababa vako, ndozvandakaita. Saka ndiri pano. Asi chionei zvaakuitika pano zvino. Ndawirwa, ndatenderedzwa, ndakomberedzwa all this opposition and persecution. Asi imi Mwari ndimi makataura nomuromo wenyu kuti chienda kuimba yababa vako. Inini am in the course of duty. Ndiri kuita zvamakataura imi neshoko renyu. Sometimes, vanhu hatigone kubuda mutsika nemuchiitire chinongova zverudzi rwedu. Hatigone kubuda ikoko. Toda kuti Mwari aite chimuitiro waanoitawo mune zviri un'anga. Ndakambokuudzai kuti when we were young, takasimboendeswa, takasimboenda kumapira midzimu kune vanenge vachipirwa. Munhu anenge achinzwa munhu akusvikirwa chii. Pandakazotendeuka ndaswera zvimwe zvinhu izvi ndezvenhema izvi. Munhu anoenda anotaura nemunhu akasvikirwa wacho. Munhu akasvikirwa anofanira kunge ari munhu wakamborarama zvaakafa zvinoamuka, anoziva zvinhu zvose. Asi anozvi kwadi kuita izvi. Aiwa, munoziva vasekuru, zvinhu zvakangooma, handikwanisi kuzviita, munongoona ndiri ndega. Saka kana mudzimu usingazive kuti inini ndiri munin'ina nemukoma ndichikuudza kuti ndingori ndega, uchibvuma izvozvo, how can it keep me? I've seen these things. Saka handizvoba mawiri atinoita nawo pamberi paMwari. Ndinouya kuna Mwari unorarama neupenyu hwangu kuti imi Mwari ndimunoziva. As he said mushoko rake, don't worry, ndinoziva imi. Imi Mwari mati munoziva.
nyaya yangu nimwari munoiziva, chandiri kuda panyaya iyi nimwari munochiziva, chandararamira kusvika pano imi mwari munochiziva. Sometimes tinokoneswa kuuya nemutoo wakadaro nokuda kwenzira namaitire nomuraramire watinoita. Totoziva nechekare kuti tiri pawanted list yembavha dzekutsvakwa naMwari, yeve nhema vari kutsvakwa naMwari, vada kutongerwa nyaya dzavo dzavanoziva. Saka we don't have the guts dzekuenda pamberi paMwari tichiti Mwari unoziva. Handi munobona? Asi tinoda kutenda Mwari, nokuda kwezvinotaurwa neshoko raMwari. I think we can just look at this. Pana vaHebheru chapter 6. (17 and 18). Can you just read? Hebrew chapter 6, verse 17. Saizvozvo Mwari wakati achida zvikuru kuratidza vadyi venhaka yechipikirwa kuti chirevo chake hachishandurwe, wakapinda pakati nokupika kuti nezvinhu zviviri zvisingashandurwe, nokuti pazviri Mwari haagoni kureva nhema, chive nesimbiso yakabata iyesu takatizira kutariro yakaiswa pamberi pedu. Amen. Tibate. Can you see? Zviri Mwari kwatiri. Amen. Mwari achida. Mwari uyu ndiye akataura kuti zuva ngarivepo rikavapo. Mwari ndiye akataura kuti mwedzi ngauvepo ukavapo. Mwari ndiye akataura kuti nyika ngaivepo ikavapo. Saka hakuna munhu, hakuna chimiro, hakuna simba ringarwisana neshoko raMwari kana aritaura. Yet Mwari achida kuonesa ukama hwake, achida kuonesa kuva kwake nehanya zvisvike palevel yokunzwisisa nokugamuchira kwedu, zvinonzi pano. Naizvozvo Mwari achinyanya kuda kuratidza vadyi venhaka kusashayiwa simba, kusareva nhema, kusakoniwa kwezvaakafunga, akazvisimbisa nokupika mhiko. Can you see? Mwari achida kuzivisa the immutability, zviri kuti hazvikwanise kushanduka. Kwai nezvinhu zviviri izvi mazviri Mwari zviri impossible, zviri singakwanisiki kuti areve nhema. Amen. Kuti chive chisimbiso kwatiri isu takatizira ku this refuge, takatizira kuvandau mutariro yakaiswa pamberi pedu. Hatisi vanhu vanongopupurika nemhepo, hatisi vanhu vasina chibatiso chatingabata nacho kuti tirarame. Saka whatever zvauri kupfuura nomukati mazvo istep iri kukuendesa kuna ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvakarehwa nokuteverwa naMwari pamusoro pako nyika isati yavapo, nguva isati yavapo, zvipo zvisati zvavapo. Can you see? Shoko raMwari ririko. Amen. Saka Jacob unotaura zvakanaka kana achireva mashoko awa. Even as we saw, I think takaverenga vaHebheru chapter 5. Can you just say it again? vaHebheru chapter 5. Hebrew chapter 5. Yes. Can you just read verse 8 and 19? Kunyangwe aive mwanakomana
wakadzidza kuteerera nezvaakatambudzika, akati akwaniswa akazova muvambi wokuponeswa kusingaperi kuna vose vanomuteerera. Kinishi akadzidza kuteerera. Kune nzira Mwari yaakada iye hake yatisingagone kushandura, asi nekuzviniripisa tinogamuchira zviri kuita kwaMwari. Asi muchivanhu chedu, mukuziva kwedu, mukuona kwedu, zvinokwanisa kunge zviri zvoupenzi kana zvisina zvazvinoreva. Asi pane chakaitwa naMwari hama chaakada pamusoro pedu. Ichocho chinotipa kuti tibvume kupfuura nevatinopfuura navo. Ndo zvakaita kuti Jesu kunyange aiva mwanakomana, which means aiva nemaprivileges, aiva nemikana, aiva nesimba, aiva namaruramire ekuti pasawana chimwe chinomunetsa nokumutambudza. Asi kunomira panyika achiti gungugwe zine mwena, shiri dzedenga zina matendere, asi panokuwana munhu anakotsamidza musoro wake. Kenishi wakaipa watishandira mawe chive chingwa, woti kwakanyorwa kuchinzi munhu araramire chingwa koga. Kenishi wakazvipa kune zvazvaifanira. That's why that day akamira achiti rugwaro urwu nhasi rwakwaniriswa mumeso enyu. Zvairevei kudzikinura vari mutorongo? Zvairevei kuti vanorwara vaporeswe? Zvairevei kuti vakapambwa vasunungurwe? Ishe wakazviziva. Zvaireva kuroverwa kwake pamuchinjikwa. Zvaireva kubayiwa kwamaoko ake. Zvaireva kupfekedzwa ndaza yeminzwa. Asi vakabvuma akati rugwaro urwu rwakasadzikiswa. VaGiriki vachimutsvaka zuva riye akati, saka ndoti kudiko pamusoro penyaya inofanira kupfuura nomukati mayo? Akati, Baba, kudzai zita renyu. Ishe vakati, ndakarikudza, ndicharikudzazve. There is nothing of beauty, kana kunaka, kana kururama, kana kusimbiswa kwatiri hama seshoko raMwari kana ravuya kwatiri tikarekamuchira munzira yavo. That's all we need, hama. Amen. That's what we need. Izvozvo ndo zvatinoda. Wakaipa achitiradza nhamo dzedu, isu tichiona kukunda kwaMwari. Is that right? Muzera iri resimina, wakaipa unouya aine svimbo, aine munondo, aine mbandera, mureza worufu musimina. But iye unouya achiti ndini wakanga akafa, saka ndiri mupenyu. Saka musatyisidzirwa neichi chinonzi rufu ichi, nokuti ndakapfuura nepachiri ndikachikunda. Ndo zvaanoreva kwatiri hama. Amen. Ama kana tikabata nokutarira mashoko raMwari, Ishe munotiitira. Ama zviripo zvinhu Mwari zvaanoita kuti angoratidza kuti iwewe unombovani. Amen. Kuti angoratidza, we shall see patapfuura nomazera eShaya. Pane zera raanoti ivava veShaya ndichavaunza kuti vafugame pamberi pako vazvizive kuti ndakakudeura. Mwari unombozviita kuti adisplay, aratidze, aonese kuti Mwari akakudeura. Nekuti isisu pane zvatakakomenta pawaipfuura nomudambudziko iri. Pane dudziro yataiva nayo pamusoro pedambudziko rako roupfuura mukati marino. Pane matikiro atakaita, pane mashoko atakataura, pane pfungwa zvatakafunga, pane zvatakaita pamusoro pako nenyaya yedambudziko rauri kupfuura nomukati maro. But one day God says, ndichavaunza vese ivava. Vachauya vakafugama, vakaziva kuti iwewe wakadiwa naMwari. Amen. Ama, that's my consolation. Amen. Amen. Ama, ndo chibatiso changu
whatever zvandingapfuura nomukati mazvo. Amen. Kuti Mwari unoziva. Amen. Saka Ishe akapfuura nomukutambudzika, akatipa isu chipenga, akatipa isu chimwe chiri chakabva pakutambudzika kwake. Amen. Muprofita achiti kare kana kwai maChina asati agona kunyora zvichivanetsa kunyora, agara kunyora kusingana zisina yakatanga uchaina, but chirungu ichi kuti vanyore chinovanetsa. Saka kwai kana wokaisa mbatya dzako kuti dzinosukwa, vaitora chipepa vochibvarura vokupa pisi yeuzana nepisi. Kana wakuya uzoklema unoenda chipisi chepepa rako, iye anacho chipisi, ama hakuna mapepa angabvaruka zvakafanana. Saka vanosvika vabatanidza zvekare zvosimbisa kuti bhachiri nderako raungonzi rizogezeswa. Saka they will match. Ndimnoona. Saka Ishe mukanyora mharidzo the masterpiece, anoti kwaiva nomuvezi uyu mukuru wainzi Michelangelo. Michelangelo akagadzira chipunzo chimufananidzo chaMozisi. Akatendeseka muhana make kuti zvaiva pfungwa yake nezvaaida pamusoro peMozisi akaita sei ndozvaari kuona pamberi pake. Kwai akatora shando yake yokuveza chaiyai akandorova pabvi rechaakanga aveza chiya chaaiti ndiMozisi, akachiti speak, nokuti kwaari aiva Mozisi. Kwaari wanga usiri mufananidzo waMozisi, but waitova Mozisi wacho. Saka akati hakuna chinokonesa kana ari Mozisi uyu kuti ataure. Ani munoona. Saka kwachiri iko zvinochi marble statue ichocho, kwai pabvi racho apa pane chipisi chisipo chakarohwa naMichelangelo. Muprofita woti kwandiri pakatemwa ipapo pakakwatuka ndo panoratidza unyanzvi nougodobori waMichelangelo pakugadzira chipunzo ichi. Can you see? Saka unotora izvozvo muprofita woti ndo zvakava Kristu pamuchinjikwa. Akwanisa zvese sezvakafungwa nokudiwa naMwari pamusoro pake. Mwari wakadanidzira kwaari pamuchinjikwa achiti speak, kwaindo paakati zvapera. Saka that chip Mwari paakamurova pane kachip kakabvapo, ikako ndo kakagadzira mwenga wake. Tokisana. Saka musi iwoyo kachip ikako kanofanira kuunzwa kosvikoiswa pakakabviswa pacho, kanofanira kusvikokwana. Akaite kadiki, akaite kakuru, akaite keround, gomba riri rekona, akaite kasquare, gomba riri rectangular. Andinoona, it must fit. Saka kereke ya Mwari haina kubva pane chimwe chinhu asi pana Kristu. Is that right? In that cleft pakabviswa chipenga ichocho, hachina kubva kuchiimbwa kuchikururudzwa, hachina kubva vanhu vachipembera nokufara, chakabva misodzi ichiyerera, chakabva achirwadziwa, chakabva achichema Mwari wangu mandisiyireiko. Saka
Saka because iwewe uri chichocho chakabviswa musiwoyo, mauri mune hunhu ihwohwo hwamabvisirwe awakaitwa pana Kristu. Hauna kubviswa norugare, wakabviswa nedambudziko, wakabviswa namarwadzo. Saka mauri une that element. Amen. Ye izvozvo zvawakabviswa kwazviri. Get my point? Amen. Ishatibatsira. Amen. Now, Jacob chapter 1, verse 2 to 4. Jacob chapter 1, verse 2. Hama dzangu, muti mufaro bedzi kana muchiwirwa nemiidzo mizhinji, muchiziva kuti kuidzwa kwokutenda kwenyu kunobereka kutsungirira, asi kutsungirira ngakuve nebasa rakakwaniswa, kuti mukwane mururame kwazvo musingashayiwe chinhu. Praise be to God. Amen. Kwai iti mufaro kana muchipinda nomadambudziko avo. Ndochikonzero ishamumira muzera resimina woti ndinoziva kutambudzika kwako, ndinoziva zvauri kupfuura nemukati mazvo. Sei uchipfuura nomazviri? Mu 78 page 117 muprofita anoti, why does he stand back? Sei achimirapo. The reason is in Romans chapter 8 verse 17 to 18. Konzero chiri muna Varoma chapter 17. Now we read Romans chapter 17 verse 18. Chapter 8 verse 79. Chapter 8 verse 17. And if children, then heirs of God, and joint heirs with Christ. Vana vari vadyi venhaka pamwe chete naKristu. If so be that we suffer with him, kana zvikava kuti tinotambudzika pamwe chete that we naye, may also be glorified together. kuti tigwinyiswe pamwe chete naye. For I reckon that the sufferings of this present time Nokuti ndinoti kutambudzika kwenguva ino are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. ngazaniswe nekugwinya uko kuchazozarurwa kwatiri. Unless we suffer with him, Koga tikatambudzika naye, we cannot reign with him. hatingagone kuzotonga pamwe chete naye. You have to suffer to reign. Munofanira kuti mutambudzike kuti mukwanise The kutonga. reason for this is that Chikonzero ndeichi, character simply is never made without suffering. unhu haugone kugadzirwa kunze kwokutambudzika. Character is a victory, not a gift. Unhu kukunda kwete chipo. Amen. Character Unhu is a victory. kukunda, Can you see that? unozviona, It's not a gift. hachisi chipo. Gifts are things that are pleasurable. Zvipo zvinhu zvinofadza, Gifts are things that are given to bring you joy. zvinhu zvinopiwa kwauri kuti zviunze mufaro kwauri. So, character Unhu is not such. hauna kufanana neizvozvo, It's not a gift. hachisi chipo. So when God is molding you to have that character, Kana Mwari ari kukuumba kuti uve neunhu, He doesn't shower you with good things, hakubabhadziri nezvinhu zvakanaka, but He brings you through that road of suffering. asi anokupfuudza nemunzira iyi ina matambudziko. Amen. Amen. A man without character can't reign, Munhu asina unhu haagone kutonga, because power apart from character is satanic. nokuti simba riri padivi pounhu harine kuipa. But power with character is fit to rule. Asi simba rine unhu rakafanirwa nokutonga. Since He wants us
to share even his throne, zvaanoda kuti tigoverane naye umambo hwake, on the same basis that he overcame and he sat down in his father's throne. panheyo dzimwe chete idzodzo dzekuti wakakunda ukagara pachigaro chababa vake. Then we have to overcome to sit with him. Zvino tinofanira kukunda kuti tigare pamwe chete naye. And the little temporary sufferings we go through now, kutambudzika kuduku kwatingapfuura nomakuru izvi iko zvino, is not worthy to be compared with the tremendous glory that will be revealed in us. hakungaenzaniswe nekubwinya kukuru kuchazoratidzwa kwatiri. Oh, what treasures are laid up for those who are willing to enter into his kingdom. Ushe hwakakura zvakadini hwakaiswapo kuna ivavo vakagadzirira kupinda mushe hwake Through much tribulation. kuburikidza namatambudziko. Amen. Amandiye mwari kwedu. Amen. Atisi kururama kuti zvitirerukire. Tizodini? Nokuti iye wakatitangira akati saka zvinondoti kudiko kana ndichifanira kuti ndipfuurire mandipfuurira namo. Akati ndoti here ndinzvekesei panyaya iyi. Akati aiwa ndio zvandakauyira izvozvo. Amen. And there is that aspect yekujekeserwa kwevana vaMwari chakadiwa naMwari pamusoro pavo. Jesu akajekerwa nazvo akati ndo zvandakawira panyika izvi. Akasaka ndoti kudii ndichati baba kudzai zita renyu. Amen. Abraham that day akaona vatatu vaya vachiuya akati garai apa ndikupei zvimvura mushambidzika dzenyu, ndikupei chingwa musimbise miviri yenyu, musimuka muchizoenda henyu nokuti ndo zvamauyira kumuranda wenyu. There's that aspect. Pane chiripo chinopa mwana waMwari that consolation, kunyaradzwa, kuda kukudzana. Hazvizi nyore, hazvizi easy towisana. Zvounopfuura mukati mazvo handisida kuchita underrate. Zvakakosha, zvinokuremera, zvinokurwadza. Asi pane chiripo chatinoudzwa chinodarika hope dzese dzaungada kunzwa, chinodarika kuprofita kwese kwaungada kuprofitwa. Chiri shoko raMwari. Towisana. Ishe vatibatsira. Ama kusvika pazuva iroro kana totongwa ndingadai ndisina kukwanisa kukubetsera kunyangwe nemari kana nechiprofita kana nehope kana nevision, asi ndinoda kuzomira hangu nezuva iroro ndichikwanisa kureva kuti Ishe ndakavaudza shoko renyu. Ishe vatibatsira. To the best of my knowledge and belief and understanding, ndo zvinotipa kuti kwanise kufamba nzira iyi. As much as kuprofitwa kunonakidza, as much as hope dzinonakidza, asi izvozvo zvese ndezvechokwadi, zvinobatsira, zvinoraramisa, asi hazvidariki kutenda kwako iwe shoko raMwari. Nokuti Bhaibheri rinoti imbeu inogara nokusingaperi. Tungisana. Shiva tibatsira. I think I'm at home. Zvinonditira zviri nani kana zvingandinakira kana ndikanzwa shoko raMwari pamusoro poupenyu hwangu pane kunzwa zviprofita pamusoro poupenyu hwangu. Towisana. Handina kuti uprofita zvakaipa chiri nani chakanaka, asi hachidariki shoko raMwari. Munhu akaona kuna akati iwo zvondoti pamusoro Jesu mutumwa here uye akakuudza, uyezve kuti zvinyatsonakazve
udza vanhu ava kuti ini mutumwa uya anondiudza kuti munhu anogara kupi zvakadii mutumwa iyeyo ndiye akandiudza kuti vabhatidzwai muzita raJesu. Vanhu vanofanira kutenda ini. Muprofita akaramba izvozvo akati tinoenda kuna Mabasa chapter 2 verse 38 iyo yakataura kuti vabhatidzwa muzita raJesu Kristu. Asi vanhu vanodei vane chimwe chinhu chinenge chiri nani anoona zvinokudzayama handichiri mudoko ndambopfuurawo nemwe zvinhu zvakati wandei towisana. Ndandiri kuPhilippines one time, pane mwana umwe mufundisi ainzi anotaura nemutumwa. Ndakaenda ndakano vana priest musemupiti yake paconvention ndi pamwe chete tose. Mufundisi akakwandiri akati unoziva chii brother James, mwana wangu anotaura nemutumwa aona kwaunga uchiuye iwewe vatumwa vaviri vakabata ndege yaunga uri, mumwe akabata papireti mumwe akabata papireti kwaunga uchiuya kuti usvike zviri safe. As much as ama zvinonakidza uye zvingatokupa kuti ashuwa Mwari andichengeta, asi ndakati izvi I don't go for that. I know. Because nyaya yacho ida kusimbisa chii pakapa yekuti Mwari akupi kudenga aratidze mufana uyu ngirozi dzakabata ndege ndakakwira tichienda kwandipera zvoiba. Anoona chii chanyanya kunetsa, right? We go down. Pane mukomana apedza chikoro maybe kumaform 6 apedza ada kuti achienda kuuniversity yake aite degree yake. Saka unofanira kuita degree rei andigone kuziva kuti unoita sei. Ndakunobvunza mukomana anotaura nomutumwa kuti andiudze kuti ndiite degree ripi. Anoona a good young man ada kumira kuudzwa izvizvi kunzi ita degree rei nemunhu uyu aine kunobvunza mutumwa iyeye. Mwari doesn't run his church like that. Pave nemunhu anongotaurwa naye, vese vafundisi vaende kwaari vachinobvunza saka toitofambisa sei zvinhu. Vanhu vese toita sei kuti tiite chakati, toita sei tiite chakati, toita sei tiite chakati. Anoona ndiwo mweya wamadzibaba iwoyo watinoona kuno. Ngeti point chakazogumisa chaitika chii? Hama iyoyo wati fambe yakaramba mukadzi wake. But I stayed in his house. Iyo kunobvunza yeye kuti mutumwa ati kudini. The wife very good. Waimuka usiku kuseni, unomubona kuseni waisiku wakapiti apa. Wawachirwa hembe, wapiwa mvura inodziya. Very nice wife. I don't know why. Asi vamurapa. Akazoite iko zvinezvi waangocha. Munhu akanga ari munhu anoda kuva sensitive kwazvo kumira kuti mutumwa ari kudiko upenyu wangu. Saka ndikuudzai kuti chimwe chinhu chinongozvove izvi mutumwa ati, ngirozi yati, hope dzati, chiprofita chati. I don't live by that. Ndorarama neshoko raMwari. Towisana. Akuna kumhanyiswa nezvinhu zvisirizvo. Ishe unomira achiti ndinoziva. Pavanhu vese, pavafundisi vese, pane vese vari nemweya kusvika paki. Pane anotarisa noupenyu hwako iwewe achiti ndiri kuziva. Towisana. Ari kuziva nyaya yako. Ari kuziva dambudziko rako. Ari kuziva your feelings. Nokuti uri chipenga chakabva paari. Can you see? Shuviro yako nekurwadziwa kwako hazvina kutangira mauri nokuti uri chipenga chakabva pana iye wakatambudzika. Saka nayo nyaya yokutambudzika anoiziva. Kana inyaya yokurwadziwa anoiziva. Saka iweisa kutenda kwako paari. That's why anotaura kuzera iri kuti usanetseka. Unoziva. Amen. Amen.
Saka kereke inofanira kukunda Ishe udenga vatibatsire. Amen. Inokunda sei? Hebrews chapter 12. Verenga verse 6 yoka. Hebrews chapter 12, verse 6. Nokuti waanoda Ishe unomuranga, unorova zvikuru mwanakomana mumwe nomumwe waanogamuchira. Amen. Aba ndio zviri unhu hwaMwari. Mwari vaanoda unovaranga. Amen. Now, kuranga regai kutora shoko iri seshoko rekuti ndiri kurangirwa kutadza kwandakaita. Tumisana. Because tikadzokera kuIsrael, izviro kwazvo kuti Israel vakaramba Joseph. Saka vakaenda kuEgypt kuya. Amozama maindira akaenda Israel kuEgypt. Vakaramba Joseph. But vakaenda kuEgypt vakanetwa nhapwa. 400 days vachitambudzika varipo. Vachema, Mwari paakauya, haana kungouya ari panheyo dzoga dzekutambudzika kwavo, asi akachishuva ndanzo yokutambudzika kwavo nokugomba kwavo. Asi ndarangarira sungano yandakaita naAbraham, Isaac naJacob. Is that right? Paakaita sungano iyoyo Mwari akataurira Abrahama kuti ndiigire tsiro ramakore 3, ndiigire gondobwe ramakore 3 nenjiva 2 diki dzikapiwa sechipiriso pamberi paMwari. Panheyo idzodzo Mwari akati vana vako vachava nhapwa 400 days. Ndosungano nevimbiso yakaita kuna Abraham. 400 days zakwana, Mwari anoti kuchema kwawaita ndarangarira. Can you see? Nekuti Abraham paakanzunza zvinhu izvi, Abraham angauya kuna Mwari neshungu nekuchema, ngokuti saka tichazoveiko, muchandipeiko? Mwari akati uchava nevana iwe. Unza chipiriso ichi. Panheyo dzechipiriso Mwari akamupa the promise. 400 years dziya Israel yararamira muIjipita, Mwari mumwe cheteyo akadzoka panheyo dzevimbiso iya yaakaita pachipiriso. Ndobva ati saka ndakuda kukubudisai. Is that right? But pakubudiswa kwavo vakanziitai sei? Torai gondobwe regore rimwe. Is that right? Ropa raro murise pamagwatidziro amakone dzimba dzenyu. Sechipiriso, se atonement, se yanamisho yavo back kuna Mwari nokuti vanga varimo nokuti vakatadza. But vapiwa ropa regondobwe as a token yekuti rufu haifaniri kuvabata, judgment haifaniri kuvabata. Saka pasi peropa iroro vakabuda vakaenda murenje vakananga chipikirwa. Vana murenje ndo munonzi zvino ndakakuziyisai nenzara. Is that right? Ndikakuninipisai murenje. Kwete kuti vatadza, but ndi Mwari wavaitisa izvozvo kuti vapfuure nomunyaya iyi. Nokuti after 40 years Mwari anoti sababa vanoranga mwana wavo ndaikuranga iwe. Saka chastisement inorehwa pano hakusi kurangirwa nokuti watadza, but kuunzwa muchimiro chakafanira. Unoziva vanhu vanorima paprika kana kuti fodya vanogadzira nest bed yavanodiridza vachikurisa mbeu idzodzo. Vanosvika pavanodziita zvavanoti hardening, kumbodzinyima mvura. Hazvoti mvura haipo, iripo, but vanodzinyima mvura. Zvonorwadziwa nekushayiwa mvura, vozodzipa imwe mvura dzopatika, vodzihardena futi. Hazvina kuti mvura haipo,
but nokuda kwekuti mangwana dambudziko ringazovapo rekushaya kuda kwemvura. Saka munofanira kugara makaziva nyaya yokushinga nokugona kurarama neunyoro ushoma hwamunahwo. Ndio zvinoitwa naMwari kuupenyu hwedu. Can you see? Akusi kuti watadza, akusi kuti wakaipa, asi kuti uri mutadzi. Chikonzero kupfuura nemunhu kupfuura namunhu. But Mwari ari kuti ndinoziva. Pane chaanoda pamusoro poupenyu hwako chiri mberi. Amen. Mwari achida kuti Isaka avepo, it was not easy. Towisana. Achida kungova easy kuti asaka izvozvo saka munotozvarwa. Achida kudaro. Because ye munhu aipiwa naMwari kuti azovapo pabasa nechikonzero chaMwari. Paidiwa Isaka. Isaka aifanira sangoberekwa easy. Paifanira kuva neunhu hwaifanira kuvapo hunondoumba maari chimiro chinozova Isaka. So was Manoah. Samson haangoberekwa, but pane pakapfuurwa napo nekuda kwomunhu aidiwa naMwari. So was Samuel. Haana kungoberekwa. Pane hunhu hwakapfuurwa namahuri. So was Phares. Phares haana kungoberekwa naTama uya. Pane zvakapfuurwa namazviri kuti pazova naPhares. Towisana. Ndio zvaiveri Obedi. Wakazobereka Jese uya. Akaberekwa na Rute, hanidi? Pane maifanira kupfuurwa na Rute na Boaz kuti pazoberekwa that character inokwanisa kuzounza David. David akwanisa kuzounza Kristu. Can you see? Mwari wakatetera nyasha, wakatipa shoko rake. Uye unomira pamberi pako noupenyu hwako achiti ndinoziva. Hatisvika zvinhu zvongofungidzira pano. Hatisvika zvinhu zvongoti hanhu kuti handizvo saka ndinoda kutangoita chechi nokutangonamata. Hazvo zvitakawira pano. Takaudzwa kuti chiri chokwadi choumwari hwaMwari. Saka Mwari achiti 21. Amen. Ndinoziva. Amen. Saka madambudziko anouya nemunzira youpenyu hwedu kuti zvisimbise, zvikwanirise, zviumbe chinhu chinonzi mwana naMwari. Nekuda kwokuti kunyange aiva mwanakomana haana kutiponesa isusu nokuti akangoberekwa ari mwanakomana waMwari. Ruposo rwava kuenda nenzira iyoyo. Nokuti Jesu aberekwa imhandara, saka zvatoita haana kutadza kwaakatadza, asi zvakatipa kuponeso. Akapfuura nevaakapfuura namo kuti ave chipiriso kwatiri. Can you see that? Haana kungova chipiriso, asi kuti pane upenyu neunhu hwaakararamira zvinounza unhu humwe chetewo matiri kuti kwanise kumira kana madambudziko achiuya nenzira iyi. Is that right? Namakundiro iwayo atinoita madambudziko kana auya kuzobata upenyu hwedu, togona kurarama pasi pesimba rokurwadziwa kwezvatinoshuvira pamberi paMwari. Ndio nzira imwe cheteyo inotipa maruramire ekuti chivi chisatikunda. Kana matrials asingagone kutikunda, kana madambudziko nemiidzo yose zvisingagone kutiita subdue kuti tisvike pakubvuma kufugama achinamata Satani, ndio zvinotipawo futi simba. Izvozvo zvinoita engrave mauri, zvinounga mauri ehunhu hunoita kuti zvisagoneka kuti ungoitwa subjected kungopinda muchivi izizi. Can you see? Kungonyengereka just easy zvisina nomushumo wese. Wongeza kutonyengereka asizogoni nokuda
nokuda kweunhu hwouri kuraramiswa nomahuri naMwari. Satani achiuya achikuedza. Jobho akaedzwa newakaipa nenzira dzose dzaakaidzwa nadzo, but akagona kurarama. Can you see that? Shivatibatsira. Pane hunhu, hunongopfuudzwa, hunongopinzwa vanhu nemahuri very easy naSatani. Nokuda kwokuti havasi kuraramira murovedzo kana mudhat hardening inoitwa neshoko raMwari. Zvimwe zvinhu kana ukazozvinzwa unoshaya kuti sei, but ukahwisisa kuti wakaipa unobata sei navanhu, unobva navo kupi kuti asvike pakundovaitisa chaanongoda kuti chiitike mberi. Ani munoona saMwari anokupfuudza nomune hunhu ihwohwo, nomumidzo iyoyo, nomumatrials iwayo, achida kuti kana wasvika apa ugone kuita zvaanoda kuti uite. Wakaipa unozviita nenzira imwe chete. Emisi kubva munhu diki diki achingokuchuna achichuna upenyu hwako kuti hungonanga kuti hugamuchire nokuita zvinofanira kuzongokukochekera apa. Toisana ndakuudzai kuti Jesu azoberekwa, tinokwanisa kubva sure uko. Kuberekwa kwaJesu kunotangira muna Sara chaimo, handiti? Juna Abraham akanzi kupa mwana, mbeu ichaumbidzwe soro mwengi. Paul otudza kuna Galatia chapter 3 verse 16 kuti mbeu yakataurwa iyoyo ndiKristu. Handiti? Saka Jesu anongobereka nokuberekwa naMaria pano. Tinotanga kuna Sara uko. Ani munoona maakapfuudzwa namo nekutenda kwakazova nako. Dakara Isaka achiberekwa, dakara Jacob achiberekwa, toenda tondoonazve Judha achiberekwa. Can you see? Tondoona Phares achiberekwa. Vachienda mose kudaka tondosvika kunoona kunana Boaz, tondosvika kunana David. Ani munoona sei pane hunhu hwaiumbika. Ndochikuudzai munofunga kuti ndinokuitira zvakaipa kuti haikuda kusubject vana twenyu kuti zvino fashion twenhatu twe chihure zvinoitwa panyika panapa. Toisana hazvina kuipa kana musoro yenyu, hazvina kuipa kugadzira bvudzi renyu, no problem. As one day I will take it. Ndikuudzei the scriptures, ndikuonesei the spirit of fornication mubvudzi imomo. Chakuudzai tinowisana. Okay, for tonight. And I'm not hearing that. Jehu paakasvika paJezreeri, Jezebheri ari mudenga muya. Kwai Jezebheri akaita sei? Wamzivi ane kuna mazuva. Is it not John chapter 9? Let me just get there. What's my chapter 9? I think that's it. That's chapter 9. Okay, that's the name of Jehu. Okay. Is it chapter 10? 9:30.
Zvino Jehu wakati achisvika paJezeri, Izebheri akazvinzwa, akazodza kumeso kwake nokushongedza musoro wake, akatarira napawindi. Then you see. Okay. Jezebel alifunzwa kuti Jehu ari kuuya. Handiti? Akaita sei? Verenga King James. And when Jehu was come to Jezebel, Jezebel heard of it, and she painted her face and tied her hair, and looked out at window. Ndizvo. Akaita sei? Akapenda feze maziso. Ndizvo. Akaita sei? Akagadzira kubvunza nini? Ndovaita sei? Windo rinokuradza mwiri wese. Rairadza chi? Jehu kana akauya akanyasora ndakapenda maziso, ndakagadzira bvudzi. This way yokugadzira bvudzi. Saka mupenga kana ndizvo zvinotaura izvi. Sei akazvitezvo? You get it? I've got more scripture. Makamboereka pamusoro pa Ohora na Oholiba. I've got a whole lot of scriptures about these things. Saka nchikukudzai, haikuna kungoitisa zvechihure kamwana kako. Pane training inoitwa naSatani inotangira ikoko ichikwira. Dakara kasvika pakandifanira kuti kasvika. Towisana? Okay, I tell you, here's a guy. Arikuhaiwa kuti anodzidzisa kuridza. Handiti? Midimbwa yekuchechi. Handiti? Saka anogona kuridza. Ukunzi nechechi uya utiridzire. You went there on a Saturday. Kuenda kudzidzisa vanhu kuridza muchechi achivaendera chimbira. Handiti? Ndobva atona musikana muchechi imomo, ndobva amupfimba, ndobva aenda naye. That very night, impregnated him. Kamusikana kangona mukomana yawo zoridza, kotopfimbwa, kotoda mukomana yawo, kotondovata naye. That very time, munova zvakatangira. There's a way. Inoitwa nowakaipa kutraina kamwana kubva kari kadoko uko. Kuti kakwanisa kunofita zvaari kuda apo. As much as you can, isa mwana wako munharaunda dzokunamata idzi. Kana karashika ngarashike woga. Don't be guilty of that. Unovisa? Don't promote this rubbish zvichikuitwa panyika panapa izvi. Ngazvike kuwamba mako. Ngamunhuwe kunamata mba mako. Ngamuve nehwema hwokunamata. Not all this torment that only. Nenzira kwenzi chiKristu. Akamana kadiki. Sure, akamana kadiki. Alright, but chatoa kuti Mwari anoziva. Okay? Mwari unoziva. Saka when you come nemu madambudziko aya, chikonzero Mwari kuti aumbe upenyu hwedu, ativake nomutoo wokuti tigone kuita zvakafanira. Pataverenga panoti ndinoziva urombo hwako asi uri mupfumi. Amen. Amen. Mukatasa pana Matthew chapter 5. I think we can read it. Matthew chapter 5. Can you just read? Let's read it at home. Matthew chapter 5 verse 11. Makaropafadzwa imi kana vachikuzvidzai, vachikutambudzai, vachikupomerai zvakaipa zvose nenhema nokuda kwangu. Farai, mufarise kwazvo, nokuti mubayiro wenyu mukuru kudenga, nokuti vakatambudza saizvozvo vaprofita vakakutangirai. Thank you. Saka, when you are suffering, it doesn't mean kuti
Mwari haasi kuapprova kutenda kwako, Mwari haasi kugamuchira kutenda kwako. Kutambudzika haisi saini yekuti hausi muna Mwari. Kutambudzika haisi saini yekuti Mwari haakunzwi. Kutambudzika haisi saini yekuti wakatikwa. Towisana. Saka Ishe achiti ndinoziva urombo hwako asi uri mupfumi. Kuwana zvinhu zvose zvinodiwa zvoupenyu handidzo nheyo dzokutenda, asi kuti approval yako iwewe yekuti ugamuchirwe naMwari kugamuchira kutenda nekuita shoko rake. Kana waita Mwari zvaakataura, kana waita Mwari zvaakareva, rega vafundisi vakupe mhosva, rega vafundisi vakutuke, rega vafundisi vakuendese kugehena, rega vafundisi vataura zvavanganotaura pamusoro pako. Iwewe kana wakararamira womira saJakobho, Mwari ndaita sezvamakataura. Can you see? I don't care ndiani angakupa mhaka. I don't care ndiani angakuti hausi kuita zvinhu kwazvo. I don't care ndiani angaparidza chaangada kuparidza. Iwewe kana waita shoko raMwari, stand there. Towisana. Mwari ndaita zvamakataura. Vana vangu ndavaudza zvamakataura. Mumba mangu ndaimba zvamakataura. Muri kubikwa zvamakataura. Muri kupfekwa zvamakataura. Ndaita sezvamakataura. Stand there. Uone kuti Mwari hakupupurirei. Shiva tibatsire. Amen. Now, sezvinoreva Bhaibheri rinongoti havazvinhu vazhinji vakafuma vanonamata Mwari. Asi hazvinoti kufuma chitema kana kufuma zvakaipa zvakanaka chose. Zvinongodiwa ndezvekuti tisavhiringwa kana Mwari atiropafadza. Tisasiya mapfekero akafanira nekuti Mwari atiropafadza. Tisasiya mufambiro wakafanira nekuti Mwari atiropafadza. Tisasiya shoko raMwari nekuti Mwari atiropafadza. Ani munoona? Hazvino kuti tinofanira kunge tiri vanhu vanotambudzika nokuti tinonamata. Hazvino tinofanira kuva vanhu vakafuma nekuti tinonamata. Asi tinofanira kuva vanhu vari pashoko raMwari. Kana Mwari akatipa zvaanotipa, kana zviri ari Mwari, unozozviona at the end of the day hazvikuendese kusiriko. Towisana. Mauri munoita zvakafanira neshoko raMwari. Munoyeuka Mwari akaropafadza brother vaya vakakohwa zvakawanda, vakapunza maturo avo, vakavaka akanaka makuru, vakaunganidza zvose zvavanga vainazvo, vakamira nechekure vakatarira pfuma yavaiva nayo, vakati aiwa mweya wangu uchizorora nezvekudya zvakanaka. Kemisi mupfungwa mava hamuna kungopinda nyaya yokuti kuti ndiwane zvese zvakakohwa izvi haindi Mwari. Hatinzwe paanonzi akati achatora mugove ndipe kuna Mwari wandiitira zvakanaka, ndichatora mugove ndipe kune vanoshayiwa nokuti ndaitirwa zvakanaka. Akangodzoka kwaari akati chizorora chigara bowo manje, hausina problem. Handiti? Saka kana iwe ukawana pfuma, kana iwe ukawana mari, kana iwe ukawana basa, zvikakutungamirira kupa mweya wekutsvaka your own comfort, Mauri hambopindi pfungwa kana one day zvekuti saka Mwari une nzvimbo ipi pasara yangu, Mwari une nzvimbo ipi pafuma yangu yandinayo. Chinongoya Mauri ndechekuti mweya wangu zorora. Ungarega kuva kuti mweya wangu zorora, asi zvounoitira mweya wako iwe nemari yako iyoyo ndezvokuti mweya wangu haufaniri kushupika, haufaniri kunetseka, haufaniri kutambudzika nenzira iyi, haufaniri kudai so. Asi zviri Mwari hazviko kwauri. Ndozvakaita munhu uya afumiswa. Saka iwe kana wafumiswa usaita nomutoo iwe. Ndizvodi Mwari ngaave mugove wake mune zvese zviri iwe. Madambudziko ako,
mukutambudzika kwako. Remember, Mwari haakusiye ari kuti chii? Tinoziva. Anondoziva ari kupi? Ari pakati pezvigadziko zvemwenje. Ndiye akataura Israel akati usanetseka, upo hwangu uchaenda newe. Aishandobva ati mutuma weupo hwake pavaitambudzwa naye akatambudzwawo, pavaishungupadzwa naye waishungupadzwawo. That means aiva navo mwechete iyeyo mutumwa weupo hwaMwari anova ndiye Kristu. Zvino anofamba ari pakati pezvigadziko zvemwenje zvinomwe achiti usatya, ndiri kuziva. Amen. Don't you want? Amen. I know. But vamwe vari kufara vari kuinga vamwe vari kungoita zvavanoda, inga vamwe vari kuita zvavari kuita aiwa. Iwewe hausi vamwe vanhu, iwe uri mwanasikana waMwari, iwe uri mwanakomana waMwari. Mwari vanoziva. Amen. Usanetseka neava vanotaura zvavanotaura. Usanetseka neivavo vanoti tisu vana nhingi, tisu takazodai, tisu tikazodai so. Usanetseka navo. Iwe mira pashoko raMwari, uve nenzwisiso yekuti sei mwana waMwari achipfuura nemamwe kupfuura. Usarashwa nekuda kwenhamo yokupfuura nemukati mari. Usarashwa nekuda kworugare Mwari rwakupo. And Mwari ngave the first mune any blessing yaunenge wapiwa. Tozwisana? Waimbofamba netsoka zvinowana motikari, pfungwa yako yokutanga ndei pamusoro pemotikari yawaona. Tofunga zvingava zvakanaka kuti saka marurambiri kuenda kuchechi nawo ndaanawo, ndaisimbokoneswa nekuti kwanga kuri kure, saka Mwari wandipa mota. Handizvo? Mwari wandiblessa, ndava nemari iyi, ndawana ichi, ndawana ichi. Muchechi yaMwari hamuna chakati. Saka nokuti Mwari wandiitira, I think ndichatora chikamu chemari yangu ndikavhara kuri iyo, ndikavhara muswe uyo, ndikavhara pakakoromoka. Ngaive pfungwa iyoyo inouya mauri. Otherwise, mota iyoyo ichava chituko kwauri. Nenguva isipi usingazvioni usingazvirangariri, uchaona ya bhazi zvifere moteri yevishi. Mari iyoyo uchaona yakuendesa kushamwari dzisiridzo, kukambani, kunoita kambani kunondobatana navanhu vasiriwo. Asi ziva kuti pane chese chauri kupfuura mukati macho, he is standing there achiti ndiri kuziva. Nhasi wamatisi namukaka ndiri kuziva. Is that right? Ndiri kuziva. Kuti havana mari ndiri kuziva. Uye mushoni uinayo anokwanisa anonyafuta achiti ndiri kuziva kuti mari unayo, ndiri kuziva. He knows everything. Kwete kuziva kwokuti chitsidzira, kwete kuziva kwokuti tigare tichitya chimwe zvino ndozodii, asi kuti Mwari anotiziva mune chero chimiro chatakada chiri mukati macho. Amen. Oh,